Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba nchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiona maupdates kubva pana paHadzirare 263. Wasubscribe here, walaika this video here, wanga washare this video here. Letitaure zvatinofunga comment section after wapedza kuona this video. Vadikani, update yandinayo update yavageza. Pane mashoko avataura kuti hatisi kuzodzora tsvimbo, hanzi hatisi kuzomira. Soda kuisira video ro wapedza kuona video tazvo unofunga comment section and vataura nezvemusi futi wa31. Saka usaskipe this video usati wapedza kunzwa zvizere. Pane mashoko avataura kumhuri yeZimbabwe. Vadikani, ndatichishareika this video, ndatilike this video, ndatitaure zvadofunga comment section. Ndiyo nguva yachona udyirwe mari yako mufoni. Insahatirare ndaenda. Much love. Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka ndini wenyu Comrade Blessed Geza kana kuti Bombshell. Takakutaurira kuti tiri varume veaction. Action matoiona yatotanga. Hatisi kudzokera kumashure. Right? Imwe zvikananga nemapolitical criminals. Siyanai nehunhu hwenyu munopera. Right? Siyanai nehunhu hwenyu. Right? Iri ndo rinonzi game redu manje. Right? Rokudya nemi zvatunzwa. Saka povu yeZimbabwe mazvionera. Ngatichisakanai muhwandu hwedu musi wa31 tichipedzisa basa tiri pamwe chete takabatana. Ndatenda.